Mapurisa aya otanga kuchema futi kuti mari haisi kubuda. Pakashata. Tikusangana nezvekare neimwe nyaya panapa iri kunzi junior police officers are complaining over allowances due to SADC operations. The deployments started on July 25 until 25 August. They are supposed to be paid SADC allowances, but the government remains silent about it. State security intel suspect that there may be serious protests during summit. Ndo mashoko atiri kusangana nawo panapa ari kubuda nepa Children of Zimbabwe War Vet Association. Hazvina kumira zvakanaka komana. Situation iri paZimbabwe ma1 chaiwo iko zvinezvi. Team racho rakazara iko zvinezvi. Handinowanzwa pachinzi team law enforcement rinenge rakagadzirira vakazara vada kumeka sure kuti ndiani arikuda kubuda achita protest. Pamunoda kungotangira, pamunongobudikira uchitoti takutotangira kunoko, unongorengana kutongobatwa, vamwe vari muhembe, vamwe vari muchinchi. Asi ndo vanhu vacho vari kunzi vari kucomplaina futi at the same time kuti tadeployiwa zvedu kuti kunzi tiri kunoningirikana maoperations atinawo aya. Tadeployiwa zvedu kubva musi wa25 July wacho kusvika musi wa25 August tirimo mustreet takagaririra kuti paitike order muZimbabwe. Because chinoitika pamaprotests ndechekuti vanotogara vatobata in time kubva pazvinatanga kutaurwa. Because protest kana ikatonzi yatotanga nhasi, yatotanga and haimisike. Mukazotry kuda kuzomisa vanhu, kumiswa kweprotest kunenge kwava pekutozonzi paive kunzi pafa vanhu, paita sei vanhu. Saka ndosaka vanhu vari kugara vanzi vapinde mustreet. Asi nyaya dziri kunetsa, nyaya dziri kunyatsonetsa panapa inyaya dzemari, pfuma. Vari kunzi hapana ma-allowances hanzi abuda. Ende mazuva mashoma adarika ayo pakabuda futi nyaya iwaya majunior police officers achicomplaina futi achiti zvoni vakamiswa kunzi vambomira zvekutengesa zvinhu. Because vanhu ava vairarama nemaside hustles. Unoona vamwe vanobuda vachienda kunze kwenyika vachinohodha, vamwe ndovanoenda magumbezo, vamwe vanouya nehembe, vamwe vanouya nezvinhu zvakasiyana zvakawanda zvekutengesa kuti vakwanise kurarama. Because salary dzavo chaidzo kutaurirana chokwadi hadzikwani, dzishoma, hadzikwani kunyatso kuraramisa mhuri. Ndo mamwe matambudziko anenge aripo. Saka ndo pavari kuzoita plan B. Plan B yacho ndo yakanzi aiwa mashefa angangopinda kamumakempi meme ari kuona vari kutotambirwa nemusika, ari kutotenga flea market, uyo ari kutengesa bhero, uyo ari kutengesa huku, uyo ari kutengesa chakati. Ndo zvakanzi aiwa chimbomirai kuita izvozvo. Saka kureva kuti maside hustle akavhariswa, vadeploya pabasa. Vadeploya pabasa pacho mari imwe haisi kubuda manje. Ndinozi mari haisati yabuda, ndo zviri kucomplainwa panapa. Ndo according nestatement riri kubuda apa iyo report yatiri kusangana nayo panapa yatiri kutaka kubatirai. Zimbabwe chinhu chikuzondishambisa chinhu wani. Zvavo vari kunoendeswa kuti vanogarira vanhu vasa protest, ivo vane nzara. Ndopo unoona kuti muri kushanda neregime neutsinye. Because imimika munonyatsoona kuti vanhu ava vari kunyatso kuinvesta muutsinye. Hapana chakanaka chekubuda out of it. Muri kunyatsotozviona ende muri kutumwa kuti ende munogarira vanhu vari kuda kutokwanisa kana kutouya kunorwira future. Ndo vanenge vatoenda mubanzi ende munovagarira ivavo. Imi motobva matobvumirana nazvo zvenyu because of muri pabasa, hapana pekuti munokwanisa kuningirana. But unoona chinoitika vanhu vanokwanisa kuinvesta muutsinye pekuti ndo nyaya same iya yekuti tori bandi harikari kuvhurwa. Ndo nyaya same yekuti unoona panonzi kana kuti kuenda kuchisoja mahara, asi dokta anobhadhara mazimari achibhadhariswa. Unzi someki basa rake nderechi kurwa bvuti, ndo basa ravo. Vanozonzi security forces, but rato rimwe zitawo rekunzi hanzi vari kuzochengetedza team repeace, but pavo chaipo zvavanenge vachiita pakugadzira peace yacho ivo kudambura vanhu. Ungada unotrainwa mahara, havakubhadharwe mari kakutraining yechisoja. Ungambonzi wabhadhara mari mwana achienda kuchisoja, unotongonzi uya uvolontiya umhanye uende upinde. Uchitonzi madoctors kabonzi vanosefa upenyu. Vanosefa upenyu ndiye anofanira kutonge achibhadhara. Ava vanodzidziswa kuningirikana kuuraya ava vanofanira kunge vachibhadhara mari ndivo. But it's vice versa. Ndo the same yatiri kuona panapa iri kuitika yekuti Zimbabwe vari ready kuinvesta mari dzavo kuti vanhu vange vachiningirikana, vange vachimisa vanhu veZimbabwe. They are ready kungoti kwata mhesva mukono tinokuveza. Manje dambudziko hombe rapa kuti ivo mapurisa acho vanenge vachitochemawo kuti
kuti nzara muZimbabwe, nzara, maside hustles akamiswa, hakusina kunzwa chanhikirikina. Chatosara iko zvinezvi ndechekutoti mapurisa iwaya anonge akutoti akutoita side hustle kana kuti vakutofanira kudzidzira kana kusona bhutsu, pekuti unonge uchitongofambawo nekamutsunda kako kari paside, ndokutoti usatooneka kuti uri kuita business ka, uchingotanga uri kufokasa nebasa chete, utofamba nekamutsunda kako ukangofamba murodhi uri busy kusunga imo vanhu, ukazongoonawo nebhutsu yakabvarwa utongoti ayo ndosona, unza ndikusonere. Ndo maside hustles avangatoita, kana tingati rimwe racho tingati kuita sei, votofamba kana votongojoinawo vakomana tingati kana kuti kungoi zvinotonetsa, kana kuti votongojoina kana vanoimba, vakomana vanoimba votongotryawo kuita something chekutoti asaoneke kuti ari into business, because hapana zvokuti ungazviita imomo. Vakatonzi hafanira kuiningirina ende pava zvakazara mastreets, because opportunity inokwanisa kuwanika pese pese. For example, ngatiti wadeploy waenda outside kana kuti manzi muri kunogadha kana munhingirikini, ndiwo unoita katomusika sinzi magara muri panhingirikini muchiita kamusika kenyu pakona, but hazvibvumidzwi. Ende zviya zvekuita maside hustles futi, even zvavo vari pakukomplaina mapurisa aya, zvekuita maside hustles zvinotova zvinhu zvisiri right, nekuti kwada kutarisa mapurisa ekune dzimwe nyika kunana South Africa vanokwanisa kutoraramisa mhuri pasina kana side hustle ari kuita, achitofamba nemota yake svinu. Ukaona muZimbabwe anenge ane mota mota iyoyo sedha aikatobva mumadeals aitoita iwo echiside hustle yekutonzi anenge achimbocrossa border achinohodha hodha achiita sei, because iyo salary yavo ivanotambira kuti aiunganidze anzi azokwanisa kunonzi anotenga mota zvine zvinetsa. But kune dzimwe nyika anokuenda nepayslip utosvika utopuwa mota, the next thing autonzi mari yekuti tichibatira kana mbichana mbichana, because salary yacho vanenge vachipuwa ikoko isalary yekuti inenge ichibatika. But kuZimbabwe it's a different story, it's a different topic yezvekutoti panotomboda kuti panyatsokuonekwa kuti poitwa sei. Zvinhu zvinosiririsa, vanhu vakawanda vanenge vachitofara kuti fine ngavasapuwe mari vanhu ivavo, because ndo vari kuti kanganisa kuti tiite zvinhu zvatiri kuda, ndo vari kuti kanganisa kuti vharira manhingirikini. Zvinorwadza zvechokwadi kuti iwo unonyatsoona kuti munhu wacho ari kukumisa, ukatarisa bhutsu yaanenge akapfeka ipapo achizvitaka ari pabasa, zizhinji dzacho unoziona kuti yakapera hiri, yakapera kona, inhamo inenge iripo. Umwe anenge atooneka neinfomu yekuti unonyatsona kuti iyi infomu yachembera yasakare, but hapana zvekuzviita. Munhu anenge achitoningina, wakatomutarisa umwe ganda rake unonyatsona kuti inzara, haatozive kudya magrapes, asi ukatarisa mapurisa ekudzimwe nyika vanenge vachitozivawo kudya magrapes, zvinhu zvinenge zvichitovafambirawo. But vemuno kuti achikwanisa kurambirana neorder yabva kuna mukuru wavo kana kuti kuna chef wavo, kuna boss, zvinhu zvakaoma, zvinongonetsawo mana, zviri tafu, hazvigamuchirike, because zvavanozoitwa ikoko, matrenero avakaitwa kana kuti madzidzisirwo avakaitwa ndekuti ukangotraya kuita mistake iyoyo yekuti unzi wazoonekwa uri pakuita chiitiko chekuti wanga uchirambirana neorder yabva kuvakuru wako, unosangana nepunishment yekuti kana iwewe upenyu hwako hwese unozoregreta kuti wakanga uchazozviitirei. Rimwe dambudziko rinenge riripo muno muZimbabwe. Zvasiyana nekunyika yatiri kuona kuVenezuela. Mapurisa muZimbabwe havazodzidze, but ukatarisa kuVenezuela iko zvinezvi, Venezuela vanhu vaitodemonstrata, mapurisa vaitobvisa uniform vobva vatojoina vanhu vacho vatodemonstrata, votanga kutomacha vese, votanga kutodemonstrata vese nemapurisa acho. Because mapurisa anenge atoti varimo kuti aiwa motofunga kuti mapurisa anokuatakai, motoona mapurisa kutobvisa uniform vakutokubatsirai, because they understand kuti atoriwo macitizens, vanhu ivavo vari kumachira maproblems emunhu wese. Zvasiyana nazvo nekuno kuZimbabwe zvekuti they pretend kutanga vari kupuwa mari dzinotenga, they pretend kutanga life iri right, but ivo vachitotambura zvisingaite, vachitoraramawo zvinhu zvisatsitsi. Iyo nyaya iri kubuda apa iri kunzi they are complaining kuti mari haisi kubuda, ma-allowances ayo ekunzi SADC allowances, SADC iri kuuya kuanonzi parotoya SADC yatoo imwe nhingirikini pakutobuda ma-extra job. Ndo situation iri kuitika paZimbabwe hama dzangu. Amen. Munoiona sei nyaya iyoyi yatauya nayo nhasi takakubatirai? So nachingokomberesawo kuti ungosiya walika so that tikukwanisa kuramba tichipusha tichidzoka nenyaya dzese dzine dzichiitika, tichikukavhira nyaya dzese tichikuzivisai everything chinenge chichiitika. Chako chete kungolika, kana uri munyowani panapa unongosiya wasubscribe, then woita turn on the notification bell so that aujambwe nema-updates ese. This time around hakuna nyaya ichakudarika, tinenge tichikuzivisai zvese zvinenge zvichitaurika mumastreets
ese emuzimbabwe esocial media zvese zvinenge zvaitika amujambwe. So zviri zvanhasi ndoperera panapa.